Ndadzoka ndine update ye4 million iya yekutorwa nevakomana zvechipower mari yakaenda hama dzadiwa. Saka panapa zvatoda kuita inini ndichongobudisa nyaya maonero andatoiita. Sosi ndiyo iyi handina nguva yekutendera munondiziva kuti handina mangwana ende kanyaya dzakadai sodzidzidzi tinongoti pese petinoita sangana nadzo tototaura nezvadzo since yabudiswa nepublic figure panapa vanhu vari kuzviti Children of Zimbabwe World Veteran Association vari kuti Intel identified this guy Elijah, a robbery mastermind in the family of robbers, originally from Bulawayo but stays in South Africa. His brothers are Ningi and Ningi, the ones robbed how mine 11 kg gold before the EcoBank highest. Yes, he was standing outside the bank before their car attacked. Ndo mashoko pano ari kutaura kuti vamuziva kuti ndinhengi handiti masene mina akwanisa kuzitaura masene mevanhu because vakomana vangononga vari kungotaura nyaya yakazvekungonzi ukamufeso muraini mangu ndingi ndiye anobaka zvinhu izvi. Saka polisiwo futi inenge isingadi kuzomhanyira kumberi. Inenge titi kana mune information yakadai so tudzei, handikaisa mafoni number, tudzei kuti ndanani sekuningira kwamune muchizviita. But ava since vane mapublic figure pamwe vatozviita vakabudisa ikoko vakapa polisi vachomubva vauya papa. But kana polisi isina kunyazogutsikana nema-investigation avo vanenge vachiita, vanofanira kuenda kunotora vanhu ivava futi vabudisa this information kuti vavabatsire painformation, because in Zimbabwe we don't want that. We don't want marobhasi isusu. Nyika ine haisi South Africa kaine yekungoti inongori kana yakutonzi kwakubiwa kwakunzwa iso vanhu vakuti nikirine yakadaro nekunetsa kuruta mabasa munomu tinopedzera tatone vakawanda vanopedzera vakangoriska because munhu anopedzera angoti iwe ndingakabuda ne4 million vanhu vakutoriska ende unoziva zvinoitika kana zvakatanga kutongoitika pakatanga kuriska zvakadaro kwatinenge takutenda kwacho anenge atova ma1. Saka ndo chimwe chikumbiriso chacho chinenge chitoripo ipapo kana zvichiita ngavatobatwa. Asi kana these guys vari kutaura nyaya dzekugodzi kwatsuruka vanofanira kunge vachinoterwa vobatsirana nepolisi kutsvaga because hatingabudise kanyaya dzakadaro zvokuti wongobudisa information kamunhu wachoregedza kubatwa wataura kuti ndiani hatishande tichidaro. Now vamwe vari kubudawo panapa vari kuutawo kakunodairiro nyaya yacho vari kuti this is all a lie, may they never be found. We have serious people carrying serious hastes in the form of government. Chivayo store 5 million plus mint to give electricity to the people of Gwanda but works freely. We also have the biggest thug uye achataura zita rake but ndiye ari kutaurwawo pano. Vamwe vari kuti the police should come pick up to assist the investigations. Unenge une information iyo vakutaura munhu abudisa nyaya yacho kuti vanhu vanofanira kumbokutora kana vachinge vatadza ndonyaya ndachitaura kuti I think vanofanira kumbopfura neipapo. Vamwe vari kuti for the commentators, if your country is rife with crime, not only will it not attract investment, it will also become a living nightmare for those who would prefer safety and some level of peace of mind. Ngavabatwe vavharwe zvavo. Zimbabwe ngaite kunge Joza pakani. You have already thrown spanners into police investigations. ZRP urges members of the public to desist from making uninformed comments on social media. Just that social media in Zimbabwe is ungovernable. Nyaya dzacho vanhu dze dzatotanga dzakangopinda nesocial media zvakunetsa vanhu vanonga kukomenta because vanhu vatotara sometimes zvinobatsira kuti vanhu vanogona kuda kuzorova maskillfuka voda kuzodididi vanhu vanoziva kuti nda kuidentify even though zvedu tiri kuona kuti this guy wacho face iri papa pakaita kuvharwa isikuonekwa kuti ndiani. Saka vanhu pasocial media vanozongokomenta ngokuti kuti uyu ndinhingi. I don't know kuti anenge vamuziva sei but pari kunzi ndo investigation yarohwa panapa ikabuda. Mumwe vari kuti mari kuita zvekufungidzira kamoisa life yemunhu wamakavenga at risk nekuda kunzi mune information chaizvo. That person is so covered zvekuti hapana kana one ari kumboona face kuti ndiani zvachose. Ndo mamwe mashoko aripo ndo zvinhu zvatinombobva kutaurawo. Mumwe ari kuti aiwa 15 billion yakangonyura asi hapana akazikana kuti ndiani chaiche anayo but yakaita sei yakangotorwa ikabiwa ikanyura zvikatovharana zvakadaro. Muri yeZimbabwe ndonyaya ndangondiwe nayo zvekare pano ndakakubatira ma-updates ayo kari kasande kudai so mugare mungoziva zvinhu zvese zvinenge zvichiitika kuti chii chiri kuitika zvakazoenda nepapi zvikazodidi kana iri first time yako kupfuura nepanapa
panonzi paCoolian TV. Panobatwa nyaya pano, panowekwa nyaya kunge mhetsa. Hatina nyaya dzinotijamba panapa, tinogara tichibudisa nyaya dzese every day, every time. Saka gara wasubscribe, wolike, uchindiudzawo kuti nyaya iyi wewe wakaitarisawo iwewe unoionawo sei.